Tinokukwazisa iyi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tichiri munzvimbo kayechiweshe ndofuka takambokuratidzai umwe musha tichiti uyu musha wakanaka uyu. Zviri fani manje ndezvokuti musha takapedzera kukupai ndewe mwana uno ndewe vabereki, zvinoratidza kuti zviri mumhuri, zviri muropa, vanhu vanoda zvakanaka. Chirongwa munochiziva, kana zvakadai Harare ndingagarirei zvangu. Nhasi unokatida kuti timboongorora musha wakagarwe kakuti vakauvaka sei. Iwo havapo, tasangana namama, saka mama ndo achatitsanangurira kuti musha wavo umire sei. Rangu zita ndinozi Andrew Neshamba, asika musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ketai Uzandi pandakazororwa ndakunzi mai Garwe Ketai Garwe. Ndine vana 4, ndine vana 3 vakomana vese. Musha wedu unoyu tichitanga kugara panapa, takatanga kugara panapa 2001. Pachine 2 rooms apa kaBoy Sky. Kataigara iri kitchen fire bedroom, ndo mugariro wataita paimba yedu iyoyo. Nekufamba kwenguva tikabva tazovaka kitchen. Tavaka kitchen takanga tane 2 rooms dzedu nekitchen yedu, toilet mugodi, zvese zvakadaro. Nekufamba kwenguva tazoona kuti mugariro watiri kuita panapa unonyatsotambanuka. Ukashanyirwawo nevaenzi, hauna pekuti pakatambanuka pekuti vawane pekuti sei pekugara. Ndo patakafunga zvokuti regai tivake mumwe musha. Ndokukanya zvidhina takakanya tega semhuri. Tikakanya zvidhina zvedu 15,000 tikakanyira ipo panapa, tikabva tapisa, tikabva tazotanga kuvaka. Kuvaka zvanga zvakarema sevanhu tinenge tisingaende kubasa, mari dzedu dzanga dziri dzekurima. Saka waiti ukarimawo pamwe zvaramba kunyatsobuda zvakanaka mumunda macho watodonhera pasi. Saka takatora nguva yakareba zvakanyanya pakuvaka. Takavaka chidhori chedu ichi tikapedza. Pakunotenga window frame takaona zvaitidhurira. Tikabva taona kuti tikanotenga simbi togadzirisa window frame. Takaona izvozvo zvanga zvakatirerukira. Tikata saizvozvo tikanotenga masimbi dzedu, tikatsvaga vanoweredha vakatiweredhera window frame yedu, tikabva taisa window yedu. Ndokunga takaisa window atinoda burikidza nekuti zvanga zvatirerukira nokuti takaita zvokutenga simbi. Tavaka saizvozvo yakambogara isina denga. Tikabva tazovavarira kumunda kuye kwabudawo zvinenge zviri nani. Tikabva tatenga roof, taturika imba yedu. Taturika imba yedu tikagogara futi. Apa tiri kuvaka iyi uko tiri kugara ku2 rooms dzedu dzedziri. Tikabva zvazenge zvinotitambanuka kumunda kwekuye. Tikabva takutengawo masimenti. Takapedza taibata imba 1 by 1. Taiti imba room yatapinda ine marooms 4.
taiti room yatapinda toplasta mukati tobva taisa floor takutopinda. Idzi dzimwe zadzaita se dzisati dzaakupinda chidaro svika taita se tapedza kudaro ndofunga takadhonza 2014 15 16 17 18 chivaka chiti mbijana asi sevanhu hatine shungu pamwoyo. Aiwa takaita sei takapedza nokuti taita chidimbu zvimwe zvairema asi sevanhu vanga vane shungu nechinhu chavaida. Takapedza imba yedu tapedza yakagara isina kuplastwa kunze nguva sevanhu vane shungu ndikuda kugara pakanaka tichishingaira kumunda ikoko tikabva tazoplasta kunze. Taplasta kunze tikagogara yakadaro tichivavarirawo kuona kuti imba yedu kuti inyatsobuda chaizvo andofunga inoda pendi. Tikagwesa pendi takamboisa icream. Cream iye yainotibatira tsvina zvakanyanya. Tikabva tabvisa futi tikabva taisa kablue kankane line dzokumzaso iyoyo futi yainobata tsvina futi zvakanyanya. Svika tazosvika pane ishi iripo izvinezvi aipendi inenge iri nani asi wose pamba pane mhuri vanomaramara vachidii asi tichingovavarira kuvandudza musha wedu. Tiri kuona kunge atori magetsi izese akai izese hongu ndizvo saka zvese zvamunoda kunge muinazvo kunoku zvakaita semafiriji matv munazvo zvese zviripo kuburikidza nekurima. Tingati tichikuenzanisai nevanhu veHarare muchigara kunoku ndezvipi zvamungati ndo zvakanakira kugara kuno? Chakanakira kugara kuno unenge uchizvirimira. Ndofunga paunobuditsawo mari uchitengawo chikafu ndeapo nepapapo zvasiyanawo nemuHarare because muHarare nguva zhinji ndiyongobata keshi uchinotsvaga zvauda sei zvauri kuda. Zvino isusu zvese tinoita sei tinorima chibage muriwo madomasi dai mafuta airimwa futi taikwanisa kuarima sukoti arigwe asi ndopatozobuditsawo keshi apo nepapa. Kune vamwe vangade kunge vachivakira kumaruzevha ndeipi advice yamungade kuvapa? Ndinovakurudzira kuti ngavauye vake kumusha kunogarika kunoraramika zviri nyore. Amen. Pamwe asi ndinoona kunge kumusha kunoraramika zvakanaka. Ndinotokurudzira kuti vanhu nyange une imba yako kuHarare kana mutauni ipi chero tauni ipi inga uchigara kumusha kuHarare aita kwekushanya chikafu uchazvitora kuno zvinopawo mhuri kupi kutauni kwauri kugara ikoko. Ndinoona kunge zvakanaka kumusha kwakanaka. Mumagadheni mune muchingorima tichingorima sadza ndodya pandadira mvura aiwa mugodhi wakazara iyo mhepo yekufema yekufema ndo yakanakisa. Munoera chiko imutupo idi tiregushungo mangwenya mangwenya mamuona here endro neshamba anedzidziso murondore upenyu. mangu matonzwa kuzororera nyangwe ndabva kumunda hazvina mhosva ndiri madhaga angu ndotogutsikana kumbogara pasofa nemadhaga ewayo nekuti kuti ndivake nekutenga zvandinazvo zveshe zvakabva nekumunda. Munobika here mahewu pano? Tinobika. Muchibva maisa mufiriji? Tobva taisa mufiriji tonowana tonhorera. Aiwa zvinotendwa. Ini ndonzi Clayton Blawayo ndiri muzukuru baba Garwe ambuya vangu. Aiwa ndinonzwa kufara zvikuru nekuda kwemusha wakavaka zvakanaka zvinodadisa kudai.
nesuwo tinotokopawo zvakanaka kubva kwavari. Mabasa emaoko avari kuita aya hakuna chikana urombwa hapana. Ungori mabasa avo emaoko ekurima, vanotorima zvakanaka zvichitovapudzirawo mari, vachiita zvinhu zvavo zvine musoro, vachivaka mavakiro akadai. So ndinonzwa kuzvifarira, ndinonzwa kuzvitenda izvozvo. Ndinoona kuti musha womunhu anoita zvinhu zvakanaka, munhu wacho anenge ari munhu akaita sei. Kazhinji kacho panenge pakutopedzera pakutotyisa kusvika one kuti pakanaka, asi pakashata vanhu vanenge vachingopatambira. Asi kana pane zvakanaka zvinenge zvakaitwa nemunhu zvinobatika saizvozvizvi, panofadza kuti usvikewo. Kana isusu vazokutonzwa kutambira kwagogo nekuti vanenge vakaita zvinhu zvine musoro. Ini ndinonzi Gogo Sande. Ndini ndakabereka Maigarwa, mwana wangu wenumber 4, asi ari ndiye gotwe kuvasikana. Ndine vasikana 3 nevakomana 3. Ndinotendawo chaizvo nomusha womukuwasha wangu ari kuita zvakanaka. Kana ini anondichengetawo mune zvakanaka. Kangoti ndizvozvo. Zvavataura ndofunga tawano 2 kana 3 zvekudzidza kubva munhau yakanaka kudaro. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai. Regai tichidzokera kaguta guru reHarare. Sarai zvakanaka. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.